Hi guys, welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vanhu voseka kuti Madungwe nemunamato wake anenge anga achinyomba Ed Mnangagwa. Inzwai mega munamato wacho. Vanhu vateedzera kuti uyu munamato unoda tichitonamatira tinyomba Ed C. Saka tinoti Mwari ngawachite zvakanaka kune vese vavengi ndinoti nezita raJesu ifai anditika faka munhu akushamisira Abraham akafa wana nditika kune munhu wese ari kutidhisa kune munhu wese ari kuti zvakaipa ngazvisangana naye pamusoro peupenyu hwake vana vake ngaafe mabasa ake ngaapera nditika ngaarware neAIDS necancer afe hana basa munhu iye anditika Mwari vachiitira zvakanaka anditika so this is the Rami command andirwi nevanhu ndoita self defense. I'm sure guys mazvinzwirawo mega vanhu vafanire kuseka mamunzwa Madungwe achitaura munamato wake. Vanhu vadedzera kuti uyu munamato uyu ndori right kuti tinamatira Ed kuti ngaangomuka akafa ngaamuke mhuri yake ichirwara. Handizvi guys zvinoti kudi, asi vanhu vati apa Madungwe munamato wako uyu dai wanga uchiti uri kunamatira Ed kuti afe nemunamato wako tingafare kuti zvevamwe vanhu vari kutaura, asi kana wakanangana naEd tinofara. Vanhu vadedzera kuti uyu ndio unotoda Ed because haasi kuda kubva pachigaro. Munongoziva mega kuti vakariga, saka chinhu chingangoitike kwaari one of the things zvataurwa naMadungwe pana kakangoitika one chete tingafare because abva pachigaro. Saka guys handizivi kuti munoti kudini kamunamato kaMadungwe aka kareseka munamato aka kamunamato kekupedzisira. Munongoziva vanhu vakangomirira sadi kuti itaure decision, but pakaipa pakaoma because vana Ramaphosa vari kumhanya vachiitira kuti vadefende Ed. Saka mahwani guys handizivi kuti tingaita sei, but takusvangoda munamato wekupedzisira saka semunamato waMadungwe uyu kuti Mwari vapindire. Thank you so much.